are in good touch. We are in good touch with Geza the Senior, continuing to speak to little puppies like Kichimama who distract the revolution. Therefore, my message to Geza Jr. is that just switch off. Don't listen to what Mama is saying. She's trying to bring in confusion to the revolution. The revolution is ready. The blueprint is there laid out. Action is going to be taken by Geza Senior, which is above board and very legal. We have agreed that we are not going to do anything illegal. But this man is going to run like a, I don't know, like a headless chicken from that hot seat, because this man is no longer suitable for us. I'm referring to Mnangagwa. He is no longer our favorite. He must know it. Some of us who have been abducted and tortured, we are ready for everything. The streets are going to be full of people, but it will be like that after all applications have been made. Nobody is going to refuse us from doing that. Anyone who is going to refuse us from doing that, we will target our efforts on him, the whole of Zimbabwe. Who do you think is prepared to turn to people who would give them peanuts, like $200 to $300 per month in salary, leaving someone who is prepared to give them something like 1,500 on the minimum before we put in factors of, allowances and other things. There's nobody who is saying who can do that. So far, we have received messages from the leaders of all civil servants to say they rally behind Comrade Geza Senior. The blueprint is already moving. Nobody is there. I don't think the people like Chimama have a glimpse of it. The blueprint is there now. The next thing to do is to follow Geza Senior. When the signal comes, he told you that he shall give you a signal. The signal is going to come for sure. What many people do not want to know for now, for a good reason, is that when is the signal going to come to us? But the signal is around the corner. We are communicating with the Geza the Senior, Geza the man, Geza the powerful man, Geza the emancipator of all nations, and even in Zimbabwe. We rally behind him. He shall work together with Nyatimba Muntota. He shall work together with Chamisa. He shall work together with Chiwenga. We know that Chiwenga might not nod to this, but the power of the people is going to force him. Kuhondo taimba simbare vanhu muchariona. Ndidzo dzimwe dzimbo dzataimba idzodzo. Mnangagwa achaona simba ravanhu. Anga asati amboziva chinonzi simba ravanhu. Ini Nyatimba Muntota ndinotomuudza kuti nyange uri muzukuru wangu, simba revanhu uchariona. Hausati wariona, ndakakupa tipi ukanyararira, ndikakupa tipi nuturu mwana wako ukanyararira. Hokoyo imhaka yako. Hokoyo vanhu vari kutoita zvechokwadi zviri pamutemo, kwete zvinhu zvokuti vanoita zviririka ba. Takavaudza kuti kana tichiita zvekubvisa Mnangagwa ngatimubvise zviri pamutemo. Hatiri kunetsana nematikitifa, hatiri kunetsana nevemutemo, hatiri kunetsana majaji ake akaisa, hatiri zvokunetswa nawo. Asi simba ravanhu rasvika. Nyatimba Muntota is now talking. Achibva mushangu dzamadziteteguru akapambure Zimbabwe. Pawakabata mukuru wenyika anonzi Nyatimba Muntota, uchinibatisa iwe nama vanhu vako vakauya kuzondiita abduct panapa. Wakabata usose pane masose anoruma anonzi vana Gange Mukange. Ndini Nyatimba Muntota ini. Ndinokutaurira chokwadi pamberi pako kuti hauchadiwa iwe. Ibva hako usati wanyadziswa mumastreets. Plani iripo yakatoipisisa, chibva ipapo. Hokoyo neplani iripo iri pamutemo iyi. Asi inonyadzisa, hatidi kuti kumunhu mukuru. Retire tikupe good guarantee yokuti waritaya zvakanaka, hakuna unokunetsa. Waritaya zvakanaka, hakuna anokubvisira pension dzako. Waritaya zvakanaka,
Hakuna mwana wako anonzi so nomunhu ukati zvakanaka muzukuru wangu. Chibvapo ini sasekuru wako ndaramba ini kuti uchivapo. Handichadi wakoniwa. Haungati mwana wako kumari iwe ndio uri pakutonga umwe mwana wako kuti muningina wako papu ndiye general army mukati wako ndiye ari kuningi kunezvetourism vachitora mari nomwana wako iko isu nyika yese haisina painobatawo torye iwe isu uchipasikananda unongopasikananda ndo vanhu vega muzimbabwe wakarwa undonezikananda here takarwa undonewe munanga wako wasati kanganwa. We were together with you in the war and we were fighting together. Handina chati kuwana nokuda kwako. Chibva. I'm telling you the truth. Hatichakudi iwe. Ibvapo iwe. Chibva. Vakomana vari kuuya vari kuda kupa vanhu mari yakanaka. Iwe unoramba wakati kwakwata iwe vese vanokusapota. Vanofungidzira vari kusapota vachikora peanuts. Vanozowana mabenefits avanopuwa nokuseri kwemadhoo. Deni vakachikora peanuts dzakadai. Vanhu vese vaikuramba zviro kwazvo. Zvino izvozvo zvine 90% of the people asati vachakuda. Vamwe unorya navo every day, you don't know them. Isu tovaziva isu vaunorya navo every day. Chitotsangamuka muzukuru wangu. Vanhu havachakudiwe. Havachatombokudi, tsangamuka vanhu havachakudi. Include vanokubikira havachatombokudi. Ita careful muzukuru wangu iwe. Ibvapo chibva apa. Tokupa package yakanaka senyika. Kana uchida iwe nachamisa uya nitaure nemi inini. Ndikuudze zvinoitwa kwete maitiro amunoda kuita iwaya. Maitiro amunoda kuita asa akanaka nechikanaka. Nechibhanditi. Hatidi mabhanditi muhurumende ba. Toda vanhu vanogona kuita lead the people, not kuva marulers. No. Hatidi vanhu vanogadzira madynasty. We are not prepared at all to follow any person, including Chiwenga or whoever, who is going to form a dynasty in Zimbabwe. Nyatimba Mutota is now unhappy with the situation. He is angry. The lion is roaring towards you. Be prepared to meet the lion. Be prepared to meet the leopard. Hakuna chakanaka kumberi uko. Zvese zvinoitwa pamusoro pako. Pamutemo hapana chinoitwa kunze kwomutemo. Ini ndo pandakabatawo kuti pakuti vanhu vese vanoita rally behind Comrade Geza. Tinoita zvinhu zvedu zviri pamutemo. Vamwe vanotsvakisa muromo yavo ichinzvenga vachizomboti tombodai tichiita zvinhu zvisiri pamutemo. Panapa havana unovatendera. Kana wanga usingazivi, tisu vakuru vezvezvirongwa izvo kuti hakuna unoita zvisiri pamutemo asi unobva chete. Apa wazobva. Kana wanga uchada kurya iwe chirya zvokupedzisira medza zviri pauro. Medza zviri pauro uzorore. Toda kuti uchizorora iwe. Hautambokwanizve muhurumende. Hurumende iri kuuya iyi haise kuti vanhu vaya vanombozofunga kuita zvimadhinasi vanoenda ipapa. Tinodzinga on the first day. You are a worker, remember. You are not our master. We are your master. Tine zvakadaro isu masura makuna. Nyangwe paclub yekumusha chaiko. Kuti chairman ndi baba ndiwe treasurer wemari ni mwana wako. Topapo unobata security kuti uone kuti zvabiwa here kana hazvina mwana wako. Unobva kunotengeswa kune market kwacho mwana wako nemukadzi. Siyana nemaitiro akadaro. Kudhara vanhu vakadai vainzi kuprevention corruption act ndo pavaisungwa chaiko. Iko zvako unongodada muzukuru wangu nokuda kuti une inonzi immunity. Chibva ipapo ukabva zvakanaka hakuna unombokusunga zvachose. Waita zvinhu zvese zviri pa-immunity iwe. Chibva vanhu havachakudi iwe. Ziva izvozvo zvokunyengererana nokudzana nokuseri kwemba kuyai nokudai tichinyarana zvakatopera. Iwe respect hauchisina iwe. Hausina respect. Nokuda kuti kuba vanhu vanoba ndakakuudza kuti haungatambi nembavha nyika yese ichiona. Who is Tivayo? Which school did he attend? Unoti kwati achikunda madokta ese haana mari yakadaro, malecturer haana mari yakadaro, vanhu vese vari munyika muno havana mari yakadaro. Wangosimudzaruwo kwazifunda chibhagirani mari yakawanda mamillions. Zvimakansela zvina maform 4 zvotokunda madokta mari. What kind is that? Please move out now. We have no place for you. Your job yakatopera. Wango hako kubatirira asi hapasina basa rako samari. Chibva iwe hatichakudi.